Yo. Tirichi metam dance. This Clark Clark fire me na wana dem hero. Barukutichi Hans hero. Hero. Rawanade. Yo. Aile ni rekozi tikati hero. Vamwe vanotiri nonaka vamwe vakarimaka vanotira kashata. Hero. Iyo tiriona rakashata. Kasimukati maro rinonaka. Hero. Vamwe vanoti rinonaka vamwe vakarimaka vanoti rakashata. Hero. Iyo tiriona rakashata. Kasimukati maro rinonaka. Hero. Bhaibheri shoko rakanaka munorivengere. Hero. Rinotidzidzisa mutemo 10. Saka imi munorimakirei. Hero. Kudza baba namai kuti mazuva ako ave mazhinji. Hero. Usava nevamwe vamwari vanorimaka kasi vanonamata zvidhori. Tikati Hero. inzwa rinonaka rekedero usandipe maglasi ndorava rekedero. Hero. Nasoribatisisa uchirivhura vhura mapeji uchirava. Hero. Bhaibheri shoko. Yes. Coming soon, mad from Island Vehicles, Zimbabwe.